What will I say if you say you want to be a music producer? Don't it say quit a music producer? Those things, they are hobbies. Those are not, it's a hobby. Yes, iwe my sisters ako vanoda zvema sciences, iwe uriwe ma arts, but when we are talking about arts, we are talking about law. Something like law. Your education is very important. Kana makuita ma hobbies they are there, but chikoro, it's your backup. Naika hapana nokutorera certificate it. Once waita your education hapana nokutora. Indakatanga muna 85 mudzided muna 85 ndakatanga ndichita shorthand pandakango mkomo wako wanzodzi yaku yangu wene 2 years ndobva ndaenda ndikaita shorthand ndivakati madi kunoita touch typing ndobva ndaenda ndikanoita muna 89 anditike baba doi 89 ndobva ndaenda ndikanoita inonzi pitman's secretarial course. No one can take your education away from you. You keep progressing. Kwete izvi zvema hobbies zvauri kutaura izvi. Izvi noona ina mai vako, we keep progressing. Now taku procurement.